General Constantino Chiwenga told ED kuti wakutambira kunonyudza. Tensions are running very high kuZANU-PF kusvigananda. Welcome to Zim Celebrity TV. Guys, tadzoka kunyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chiwenga oudza ED kuti wakutambira kunonyudza. Hondo unoiziva here kana kuti waingoita kuonera kure? Isusu kana tikatanga ndinokunyudza dzikama. Izvi zviri kutaurwa naChiwenga mushure mekunge ED last week akambotiza kuti anga achachikoka musana achitiza akangomuka sipo akaenda kuMshogobera Rusi usiku, of which paakadzoka akabvunzwa kuti ko sei muchirova pasi musingatauri musingaudze vanhu. Akataura akati hapana munhu andofanirwa kuudza sei muchida kuti ndiudze munhu, of which kana uri president unofanirwa kutaura kakuti aiwa uchamboenda kwakati nekwakati. Saka Chiwenga nhasi anga achitaura mushure mekunge munongoziva zvekutaurwa hanzi bill 3 zveZANU-PF iri kudedzera kuti zvinezvi kana tida zvekuvhota tinovhota muparliamendi, of which vari kuda futi kuextenda kuti 2030 ED anenge achipo. Saka Chiwenga ari kuzviramba because zvinoziva kuti ndiye ari kufanirwa kupinda panyanga. Saka nhasi handizi ndinhasi kana ndimarimwe zuro, asi aita inonzi setting the record straight achidedzera kuti hondo hamunyatsoizive mushe mimi. Kana ndikatanga inini ndinonyudza munhu wese. Ngatiterei mutemo weZimbabwe, ngatiitei zviri right, kwete zvenyu zvokuda kuita zvinhu zviri off the book. Tiripo, ndiripo, ndakatarisa inini ndiri mukuru wemasoja kuti unochinja sei masoja uchivachinja zvina basa. Usakanganwa kuti Mugabe ndakamubisa sei, because you know kuti Mugabe anga ari very powerful, but munongoziva mega kuti Chiwenga paakapinda akakonzeresa vanhu vakafara. Saka anga achiyeuchidza ED zvigananda nevamwe vese vakaita sana Sewik Neli, the list goes on, vana Christopher Mutsvanga achidedzera kuti Zimbabwe inofanirwa kuteedzerwa nemutemo wafamba zvakanaka, kwete zvenyu zvekuda kuita sinonzi Zimbabwe. Ndikoziona Sewik Neli angatosungisa mukadzi wake ex-wife yake Sonja, akasana mai vaSonja. Zvinova izvo zvaita kuti vanhu vakawanda vataurise, vakawandisa vanhu vataurisa vana Tino Machakaire, vana Chatunga Mugabe vataura, the list goes on, vanhu vachidedzera kuti aiwa apa watadza. Chatunga toderi munhu anoenda kumasuwo anoziti mupostori anosungisa ex-wife yaanoziva kuti ane vana nachi chakadaro hausi mupostori, unonyepedzera, unoenda kugomo chinonamata zviripo. Saka nyaya iripo ndekuti Chiwenga adedzera kuti hondo togona kuitanga, tikaitanga uimirire weED. Saka ED munongoziva mega akambotiza kuti anga achachikoka musana last week.